ndikupa idea unofanira kumuitira sei munhu waMwari unofanira kumuita sei ndizvo zvandatoda kuti ndikauya kune wesahwera wangu unombondipa kuti ndo prophet man of God ndovaitira chipi baba uchinazotaza ndatenda kumwe mutengera sutu kawani ubva muti sutu yakanaka yemhando yepamusoro yekuti kana akapfeka soka saka sutu ndazvihwa nondinoziva kuti vana man of God vanopfekawo masutu eka but kokuiwana manje kupi yakanaka ndinako kainini ka Sparky Week Enterprises and Sheila's Fashion iwe maipo masutu akanazokunaka aisi masutu enzara ka saka tinowabata sei avonetsi aiwa izvozvi kana watoti izvozvi izvi kungowafonera pano pakitungizwa pamakoni apa aiwa vanombururuka aiti vanodhirivhara kwese kana uri kumasvingo uri kwaMutare uri kupi kana vari muchitungidza mukuru wati yangu wamasutu makoni kwese masutu ega ende akachipa ukangomudaro mufundisi wako munhu waMwari man of God wapedza bhora ndozvendatovaitira masutu this week ndotovaitira aiwa unenge watopedza kwamaipo